unotaurira vanhu kuti mwari ati ndinohwina obva waruowa otanga kuti ndabirwa ngatinamatei isu tokubvunza kuti mwari abirwawo here futi kuzi wakanga woti ndimwari ari kuda kuzviita mwari anobirwa here hauna kuti godi zinite here iwewe saka zvafamba zeri ndarigwa kuri kuti mwari akazoita come out of it kapozi dai anga ari initi dai zvakafamba it means god is not in it we warned 2 years ago and we said politicians must not mention yes. the name of the lord in vain yes. we warned yes. them yes. it's embarrassing it's embarrassing Yes. If they were people with dignity, they should be ashamed that they lied about God. Ukati mwari ati mwari anofanira kuzviita. Kana uine hunhu chinyara zvikasaitika unozoreurura kuti jaingova shungu ndiregereiwo. Ndakakunyeperai kuti mwari akanga ati. Usanyepere mwari namanyawi. Mwari namanyawi. Hakuna munhu anobira zvinhu zvamwari kana zvakuda kuitika. Haugori kuti mwari akanga azoti saka zvakazobiwa. Mwari abirwe. Yes. Iti kuna ari pasaidi pako mwari ambobirwa. Iwe ndiwo unogona kubirwa. Mwari abirwe. It's a mistake.